Hey people, hey. Amanaka network iri kunetsa nhasi zvisingaiti guys. Well, how was your day? Mine was chaotic. Ndabva kuma 8 p.m. tichizama kuda kuti ndite hangu life yangu as usual yanga ichiramba zvachose guys, like seriously speaking yanga ichiramba. ndazamazve from 8 p.m. kusvika izvezvi 11:25 ndambobatawo vanenge vasati vavatarira vachimunzwa kuti vari sei. And then I do my live streams almost every day for those people like, oh, do you have a family? Oh, are you married? I'm like, no, I do live streams every day, especially when I'm around. You know, it's a live stream. But then if I'm not around, ndinenge ndisingaitiwo live stream wana manje. So yeah. Tasha Chawas, how you love this mapanzuri Timandewa. Timandewa amazona uri eli Leona Lilili uri boy here Leona kandise futhi link. I don't know if I'll be able to see many people vanenge vachikwasawo kuya live because it's a little bit late. Muri say, how is work guys? How is work? And I also do my live streams after that all my rounds during the day, guys. Katimbona Anita wadzanaye marumanise uri sei? Jones Kazai, how you? Steri kamudyari wachabuka uri sei? Kenneth Ruchaka, ndinofara unofara here? Jimmy Petty, I'm now always seeing you these days. Anamperuka chaipo chitate uri sei? Uri hama yaanzaniko ainzi chitate but akambochapa mavhudzi secondary school. Ndakamboita chembera chingi ipapo. I actually don't know kuti right now ari kupi. Ainzi chitate. Abigail Ndoro, no rest my vima. KK Navas, Abigail Ndoro, Tinashe Kandemiri, how you? Moribo here guys. Hard life Chikumba. Stole. Oh, unezita rakafanira mwana wavatete vangu anonzi hard life. Unoziva paaikura vanhu vazhinji vaimubvunza kuti nhaiwe kuwai baba vako vakakuti hard life wona manje. Wainetseka namukomana iyeye mwana, he's an accountant by the way. Iye wainzi hard life. Smart yanzi yevo zvenhaichero mhora unofa here hanzi I'm fine and you bo. Ziu yapera manje. Yapera ndakambofara musi ziu yacho nekuti ndane chitambo yapera kuti hwa ko ndakudzidzira kumboda kufambawo murodhi ndichivhiringika ndichinda guys, but I'm okay. Let's see how it's gonna go, but you know ndechingovhiringika ndichinda. For those who want to join, you can click the link and post them. Abigail Chocho uri boy here. Ndinokauta live yangu ndofanira kuita na 8 o'clock or 8:30, but internet yange ichinetsa zvisingatomboiti zvachose yaichinetsa guys. I don't know why, but yaichinetsa. Pearson morozve naiwe Pearson. Hello. Ufara here? Hapo zvekuri chakwe ikoko. Iwe ndaingozwa munhu hwani unonzi Pearson mushamwari wangu. Ndekupi? Ndaigara naye unotova friend yangu up to now. Pane last video yandakaisa unotonzi Bottle Pearson. Unotoimba mukomana yezvekudero.
wakufuriza. I think Pearson inenge iri like zvekare zvokuti anzi waitosa zita ongoisa kana kuisa first name rako pasurname saka unoshandisa unotonzi Botho Pearson. Unofara here naye Pearson? Wadona Pearson. Peshe chinyanga wakazodona zviro zve usina kutaura neniwe wakazoendepi zuro? You literally vanished. What happened with you yesterday? Oh boy, let's see. Kuti 30 minutes ndodzisvitsa here kana kuti kuite because I'm a little bit late. Ndafana kuita live stream yangu na 8 but network yangu inge iri ma1 guys, like iri ma1 asingaite ndiani umwe wacho tinasheka ndembari uripi kaina bus network yangu iri slow ma1. It's very true. I don't know kuti nhasi network iri kuita sei unoziva. Ini yaichondikika out ndichida kuloga kuti ndizame kuisa title yaichondibhutsura inini wachoni. So I don't know kuti ndisu here vanoita zvemaeconet users kana kuti chichipitika. I don't know vedwe ndotova neconfusion. Mona Lisa long time. I hope uke nestory shamwari mboya uchindiudzawo shamwari. Sister Mona Lisa long time. Hey, hello Shema. Maro kana kuri sei kuti andokuri koko Aiwa kunokurira aiti zvako. Muchachibvetawo nini guys ndimbokusurprise pane unoda kumborova nechibhegedhiya ndaapanzvimbo chete, nothing else. Ndozvandinongoda kuwira kwamuri iri kuita maechoes. Rega ndibude ndigopinda futi. Musi kundiwa Sister Mona isadzoka ichironge dhende retu. Oh my God, we have to plan this one. This one is gonna be, you know, kuzonai katsande uri sei. I'm in Zimbabwe ndokwandini. I'm in Zim, but network nhasi inge ichinetsa zvisingatomboiti. Handisi kuti chichaitika vedu ndachitambura nenetwork actually kubva masikati but ndatozozama even kuda kuita zvelive zvaramba asi tandozanje kuti kuno kuri kutonhura manga ini manga ndigikira rangu rotorekera rotadza kuti rodavirira manga zisingamboiti. Ndakatera zvamaindudza zvo kuti unozora vhasi rinopfeka masokisi handichamaoni hangu because anga aita zvezvokuti ndoita ndichimatarira manga angu guys. Muchinoziva pamene ndakakuzai kuti ndine manga ari kuekera, ndine manga ari kuekera kwangu ukuku. Saka manje apa ndotoona sekutotika haizvi zvaka akazopera manje ndinopfeka masocks bo ndasingazivi kuti hanzi tine manga acho otione manga acho. No, pane pandakamboyekeraka ndikatotaurira vanhu guys therapy yemanga unoita sei because like ndakapesa maita kare saka ndaitsika paflow negumbo rangu direct saka I think ndo zvakakonzera kuti ndiite futi uyu. Saka pandakatanga kuita therapy iyoyo kunzi unoita vaseline nesocks zuva rese ndosona ndakapfeka tennis nesocks zvinobika naimomo handichamaoni. Unozongofila wakoti obviously pakamboita something but handichamaoni. Akambonditambudza ndakanyatsoona kuti izatoomanga iri saka pasemende panoisa manga guys. Semende inoisa manga handikunyeberai. Semende inotoisa manga kwete. Munhu wandikuona kuseri inineka
Mukoma Masimba, guys, I'm seeing Mukoma Masimba kuserugo. Ayo, Mukoma Masimba minditire drama pano here. Irida kupai warning. Musati mapinda pa live pangu. Ina ngadi madrama Mukoma Masimba. If I met yes. Handida hangu zvekupofemorwa handidi. Ende musauye muchitaura mazita emacelebhu pano kana masocialites. Itai kuti yes Mukoma Masimba. Ibva magutsurira because handizodi kunzi wakataurwa kwaSharon panapa ndakuzogadzirirwa mapeji ndaunzi wakanga uchitaurwa. Gutanga magutsurira nditombokuedhei nditire chimuti. Right, ndakukuisai manje. Mr. Mona Lisa, Mukoma Masimba muri bo. Tete magadi anzodzi. Long time come my friend, muri sei? Tete chekutanga nchipenyona. And mukoma chiri mupenyu. Ndikuzviona ka indai kufarira kubva kare zvangu nyange maita but ndinongokurespectai semukoma munondiziya wani but ndangokuti hatina ndango offside mukangoita offside ndokudropai. Aiwa Shema chatinoda ndasvira wakapa mutemo ndikati aiwa kasupa so handizvere makadii bo muri right here ndikufara nhasi. Aiwa nhasi ndakuonai musiri pamunomboenda pepe. I'm very happy. I haven't been following ndizozva zvaifamba sei but ndangofara kuonai musiri pamunomboenda. I'm happy. Anzo dzenyu munoiziva kuti anzo masimba ibenzi tete ndozviziva asi kana ndoda kungonzwa kuti muri sei, muri right here, muri bo. tete one matindakwara ndakakecha izvozvo mukadzi wangu papa pemukadzi wangu akararapa imi Mukoma Masimba ndakubvisai mukundiradza mukadzi wenyu indati chiini munoda kundiradza mukadzi wenyu ndite sei? Tizoonana ikoko kunext episode. Tinoda kumuuya. Bye Mukoma Masimba, pedzera nemudzimai wenyu inda kutokubvisai pano. Bye enjoy nemudzimai wenyu. Imi Mukoma Masimba musandiradza mudzimai wenyu, musandiradza zvamunoputa, musandiradza zvamunomwa. Chingondiudzai muri sei, ndongozwa muri bo here. That's it. Mukoma Masimba ngasaite offside. Mundiradza kana hipi renyu chochoona kevi remudzimai wenyu here. I'm happy kuti mune mudzimai but imi muri sei? Ndoda ngohwa muri sei, muri bo here. tete senda kushoya mukadzi wangu manga mamhanya atanzadzi yangu iri pakanaka. Imi kamhanya papi nai Mukoma Masimba mungangotanga kundiradza kamera rekuti yekera rekevi mungandiradza maboterekwa kevi but muri bo here. Congratulations nemupa menyu mamburi. Asi muri right. Aiwa ndikumba kwemukadzi wangu apa kwangu kuri clean kuri beti kwangu kuri clean tete ndaita kwemukadzi mandidera ndati muri bo here. Muri bo. Mukoma Masimba injanji chayo njanji. Zvamunoona pakambira sometimes ndinge ndakazvigadzira ndini. I don't want. I'm fine. Yes, I'm very happy. Ndakara kukuonai. Ndakubvunza tete. Chadi bye. Bye. Andisuda zvo. Mukoma Masimba. Aiwa. Bye Mukoma Masimba. Aiwa andichatombodini Mukoma Masimba. Bye. Good night.
Ngoma masimba muri kuseri ikoko ndati bhaika indangu handichadi ndinenge ndaita pwere handinomuka levhu renyu muri celebhu kupfuura inini mukoma masimba muri kupopota muri kuseri but hapana nokunzwai ndati muri kuseri ikoko muchindinzwa mukoma masimba imi muri senior wangu I respect you as you are, right? Number 2 inangu handi madhirama. Number 3 whatever zvamunozenge makupiri kuzabhuya go deeper inangu handizodi izvozvo izvizvo because no koma masimba ka ini ndakukugaya zvandikuredzera mukoma masimba ka kuno if I tell you you'll be shocked. Mukoma masimba mukundiratidza imimi ka hazvioneki papublic mukundiratidza munhu murungu wenyu musumbunu ndoda kuita sei nemusumbunu murungu inemi aiwa regai ndibva ndakudaiwo so mukoma masimba handichati kuti mupinde mubox mangu bye neimi gesi koma masimba kundiratidza pokupa here gesi pokupa isina kana yakera yakangodaiwa ri mukoma masimba. Guys, imagine data zvakaisa palive guys. Ngoma dzibasika mama katozvironga kai. Don't distract. Saka namosa rugareka. I'm telling you, kudaiwo. Pokupai. Aiwa kana mukoma masimba magame iwe nangu handidi. Enda hanyu munomaita kumwe kwete pano ina handidi. Hangu zvemagame iwayayo iya inda yanyu munomaita kuma mumapeji sure in other words mamuchangondiradza pokupai iyoyo izvi pokupai nothing musumbunu ema muri kuseri kamukoma masimba but munaimi mungauya muri kuseri kwacho muchindiratidza saka muda kundidini pokupai yenyu nhai mukoma masimba emandiratidza kudero muda ndidii nepokupa iyoyo even muri imiwo nyagwe imo mukoma masimba indai henyu ukoko munoita kumagame henyu ukoko hanina handidangu izvozvo personally because inini peji rangu harisire izvozvo it's not even funny though ndaseka hangu but hazvisi funny shosho mungandiradza musumbunu geizi munhu angasana kupfeka ndo zvandikuda kuzama kutadzira mukoma masimba vatenzesa kamera kuti ndione munhu asina kupfeka. So inini hangu magame iwaya hangu handimadi. Asi Betty Shore 80 people guys. By the way, guys, I was supposed to be in young koma masimba yapera guys. You know? I knew somehow. Kuti vachandisira muka drama so yeah. But kuseri vantiradza I'm not even lying to you guys. Vantiradza musumbu nomunhu mushu. Popai. So yeah. Ndabva ndavabvisa kuseri zvese havachakwanisi kudzokana unless vauya nemimwe ghost futi but ya nangu handidi madhirama akadero like moziva kuti pedu nyangwe tikaita vanhu 5 teidangotaura nyaya dzedu dzichingosenge vanhu vari kuita WhatsApp call. I prefer that way. But guys, I was supposed to be in Manicaland this week, but I don't know what's gonna happen. This is what I was thinking. I was like, you know what, maybe I might take a bus. No, straight man. That's what I was thinking. In any personally. But it's also good. Because ndakapesa obvious tip yangu amavideo yangu ndakapesa kuti ndakapesa ita Shamba Road. So ndikumbofunga ndoti guys help me. They just say tatoipedza guys. Let's discuss about your Shema guys. Well, I feel like toti totora bus kumakomo futi ndokutya like asana yasojaira kufamba like muhighway ndiri kutyaona manje todi guys ndoda kuenda trip yeManicaland muona manje ndoda kutoinda conduct yemamutalent nayo my former schoolmate
Doma Mtari. Then conduct money. I think I can say in denial food because ndakatsvagirwa nemumwe munhu. Then there is another one. And I handimuzivi yekera handizozive kuti ndomuwana because pandakaita follow up yenyaya iyoyoga munhu yaitonzi akatozoenda kubulawayo, so I don't know about that. So but in normal hangu ndanyanya kutarira maprojects aya, but we'll see kana ndasvika maMutare. Ona manje I will see. I'm still contemplating. Today is Monday, tomorrow is Tuesday. Then after Tuesday, that'll be Wednesday. Do it just say, I'm still thinking. Ndambogaya ndoenda nebhasi or else ndodii ndozvandokumbofunga. Wow, see. Ndikarovera moyo kudombo chaizvo zvokuti ga. Ndofumanda wako mozongona mavideos ndakutotanga kuuploada maprojects and futi between here and marondra ndakaona mamwe maprojects andakaona ndikati ndichavavinga vanhu ava amanikale ndiri kutondibaya. But I'm not so sure if I'll pass through Birira High School because that's where I went to school, or else pamwe chavadzokera, but I'll see. But ndichizokwanisa kufamba here kumakomo kuya kasi kune macave mamwe anotisa kune amene kuti kuna vanhu vanobva kwaRisitu here. Ndoda kuinda kwaRisitu kuya guys makamboenda kwaRisitu here kokuti kune mazifurutsu achingoinda mafurutsu iwayo guys. Normally ndofamba nebrother yangu and ndikaita option yekufamba nemota ndofamba nebrother yangu because this time obviously ndanichitambiwo but ndichiri kutaka kutya definitely but ndoda kufamba nebrother yangu. Dreadman anga akati anoda kufamba yangu neni haisi hora. I will see. But Dreadman ndokungomuona arikungopeskira padheni pangu pesi panondiona anongopeska nonganga ngoti aufariri pedu yemanikalendi but anozondibvunza. Dreadman pese vandosvika tomuona aripo because ndaimuti ndiri kutya kuenda kwamanikalendi ndega, so I'm thinking kuti maybe since kune makomo akaderoka I might opt kufamba naye. Waona maji tichiswap ndozvandachifunga, but let's see zvofamba sei. Ndinogona ngofuma makuseni mumwe musi ndoti handi Dreadman or else ndoti mukuhandi. Ndozvandiri kufunga because it's like 2 days trip ndenda todzoka ndokurovera moyo kudombo ndobaya ndodzoka. Waona manje ruchipo chashe sister Eunice muripo here chamunorwa ubeta ndise lingi futi hangu ndimboedha vamwe vanhu but kusaidi rematebhura ndiri randaienda kune vanhu vandoziva 2 vandaifanira kusangana navo but handichazovadzokera guys. Ndichavadzokera zvangu not now. I can't really, no, I think not 2 but 3 because there's one in Blawayo under a unique project. I actually don't know why I didn't get in touch with that person. Under a project, it is extremely unique. I've never seen that project. I'm supposed to go back to Blawayo. So ndakalingwa nemushema riyeni ndiye akandilinga nemunhu iyeye. Oh boy. Then in Gweru I have to go back. Then Kwekwe ndo 2 places ndoziva kuti ndofanira kuzodzokera, but ndaisaziva kuti direction yeGoko unoushinda wakadai nekunana Chegutu uchienda Goko ndambosvikawo vanhu vanowanzira Goko isingambidi da kusvika mbokuonawo Goko ikoko. Asi ndajaira chamwari enyika chasafara ndisati ndanyatsojaira. Futi I think the other thing is I'm not so sure handitaise distance panapa. Distance yekubva panapa kuenda kuChimanimani yakaita sei. Saka ndomboopta bhazi kuti zviri nani hangu ndokwira bhazi. Nationa Google Maps ndo yaizondibudisira zvakanaka.
tinashe kandembiri waita request yei kani varamba request yangu wai which request nhai tinasha ndakuiona request yako naitiona timboenda panapa timboona hozi ruti yangu rifanira kudzokera I don't know kuti chimanimani nechipinge zvipadhuze nepadhuze iri maitione pagugu ndakuita sewa kuti wifi ndoda kuenda pa ndotya kufamba ndisiri plan ndisina maplans waona kandione panapa distance yekubva kuchimanimani kusarigwa kuchimanimani kuchipinge yakadii or else kuchipinge ndogona kuzoibata pandoenda kumasvingo because masvingo ndiri prepared to spend ndiri prepared to spend what you call it spend 1 month ndiside kumasvingo tatichizviya tati distance between Havai and Chimanimani. By car. No. Oh, asindarisvara 5 hours. 5 hours chedze. 6 hours. Naimi ndikuona chazvika kuti iri kuchadzakazondipa zvakanaka naimi. 5 hours chedze. Unomezha sei kupa? Asinda kutoresva here. Guys, help me in my comments kuti maybe iri kuti chii. Where to Chimanimani kilo 291 kilometers. Which one? Ikundiudza kuti from Harare to Chimanimani it's 5 hours. Hey, maisi kundinyeberereni. How though? Alright, from Harare to Mutare hours mangani, guys. And I feel like it's lying. Chimanimani, as Chimanimani painotangira kani. Asune uchifamba nendege kani. Twarare katimboona. 5 hours sei isusu because I remember kuti taenda kuchikoro ka musitombori muchimanimani chaimo ka taibva kuno kune mabhazi iri kundiudza kuti 6 to 8 hours kusvika kuchimanimani ndo zvairi kundiudza panapa ndo zvairi kundiudza guys anzi nendege thats like 20 to 30 minutes helicopter 1 to 2 hours car 6 to 8 hours motorbike 8 to 10 hours bicycle 1 day isineme here. Alright, 30 kilometers per hour kachifamba 30 kilometers per hour that's 9 hours 60 kilometers per hour 4 hours 50 minutes 90 kilometers per hour 3 hours 1 to mate. This is a lie. Jesus. In total about 290. Duzai jimuri sei. Nothing ndikukona kutarisai. Sure zvinomwari kudai. Ndikutokona kutarisa. Ose taizononoka kusvika because pamwe taizoita risesi. Why tainonoka kusvika? Ndiri kutokugaira hora. Hanzi hakuna zvakarewa. Duzai chimuri sei. Ndiri kukugaira guys like seriously speaking. Ndiri kunyatsa kukugaira kuchimanimani. Ndoda kuenda but I'm still contemplating kuti how should I do this journey, you know? I'm still contemplating. Those from say, because from here to Mutare, ko vanhu vangu vekubocha means ndinoda kufanira kuti let's say from here to Mutare ndo ndataura nevanhu vekubocha ndikuzivi ndoenda nevanhu vekubocha vai toenda kubocha asi kushaya bhandle ndangada kushaya bhandle rinodhura for real
bundle is very expensive. Sister Mona Lisa vabva vaenda guys. Name Sister Mona Lisa chidzoka inga chazogasa nyaya iya ndingangofunga pokupaya ndaona kuti kaoma zvazvo. Tinashawe mhoro zvenhaiwe Tinasha Ndepi zviri sei? uri bhoo Ndiri bhoo zvangu. Kuri sei kuZimbabwe? kuri bhoo uripi? Ndiri paBotswana apa. ise Botswana chindibatsira hanzi neuyu bhazi remastop akawanda ndinongorova nerodhi ndibatsire macalculation angu panapa ndiri kuresve Handikambokubatsire nawo but ndingena kwedu nyemba because hatingati kubva kwaMutare kuya leshe kupanda pakareba ndokupi. pane payanzi the distance between Harare and Chimanimani is 291 kilometers. The road distance is 412.4 kilometers. Mepi yake ino nyepa zvangu. Hakuna zvakadaro. Aiwa apa sikuchasa map apa Ushandise pa chii? ndindangotopa PaGoogle. ine map yandiri kuita nayo live ndo inondipa maaccurate. Iyi ndaenda paGoogle ine map here because normally when I'm traveling ndoshandisa this one inenge ngatione map inondipa chii kunoti ngatione Hours wangu achitare kubva kuHarare kuenda leshe kwaMutare ka. Hazviiti because hatingati kubva muHarare kuenda kwaMutare nekubva muHarare kuenda kuPrimary border toti zvinhu zvakafanana distance because unogona kuti 5 hours to 6 hours kusvika Primary border kubva muHarare. Mutare todarika kudhara. miratono unozwa chifoni chandimboyanyo chishandisa yandiri kuita nayo ndonyasa kukuudza kuti une 7 hours une 10 hours choyasa kuratidza kwete zvekuseka zechiyeha kandichi Glen View 3 ina zvandibudisira inaida yodima ine inokonfisa kanditi orit kangu Unomboenda unoitei kwakauda kuenda? indotravhela kaini asi wanga usingazivi ndotravhela around Zimbabwe. Okay. But before I travel ndozvandongoita izvi zvekuti ndongoya panapa ndichidzongorao ndichida kuhwa kuti vamwe vanhu ndichihwa maadvice ndotorao maadvice andoona kuti aya anondibatsira panguva iyoyo maona manje. Okay. So every time before I travel ndombotanga ndamborova kadiscussion kangu ndotsvaka maconduct ari munzvimbo imomo because handingamboonao nzvimbo iri kana no like amene kana ukamboona mavhidhiyo andine ichiita kuadvertisa vanhu kana kungoita mavhidhiyo evanhu vanenge vachiita maprograms akasiyana siyana kumaoutskirts ndozvanei ichiita izvozvo. Okay, alright, that's good. So this next trip ndandakachuza Manicaland ndo yange iri next trip yangu. So because the first one ndakaita matebhele ndikanogumira kuVictoria Falls ndakatoiita iyoyo. So I can't like go back again right now. Ndichazokudzokera but not now. Then there is another one obviously Bindura padhuze neni is just like 1.5 or 2 hours. Ndoenda nekudzoka ona manje saka padhuze ndo vachienda paBhindura because pane vanhu vazhinji vari willing kuitwa mavhidhiyo. Unogara kupi muZimbabwe? Ndogara kuHarare Glen View 3. Saka ndopaunenda 2 hours kuenda kuBhindura. Ndiri kuti let's say like 1 hour 30 minutes to 2 hours kuinda ikoko. Ndozvandikutaura. Not exactly. Definitely uchazotevera nekwauchatendera kwangoti straight. Saka nduyere ndimboenda newe kumusha kwedu. Chi? Ati nduyere ndimboenda newe kumusha kwedu. Uda kuita nini kunoitei kumusha kwenyu? Tanga wandiudza. Uchingaita zvaunenge uchingaita kaizvozvo.
Kunei kumusha kwenyu? Unozviona wasvika ko atone zvezvanenge wachambona. Iwe basa kei? Ibasa shamwari. Ndingangosimuka. I can't just simuka ka. Ndingosimuka ndingoti tinashe kanje mbiri wanditi uya ngona musha kwedu chete just like that. Ipapa manje handide kuita zvangu zveuyu zvakunyatsoti ndakusimuka kunyatsotravela. I take my time ndowanzonyo ipapa ndopa ndofamba nebrother yangu futi. Indokunangenda uchingenda uchingoonawo uchingaita kana kusina zvaunenge uchida zvozvo unenge uchingoonawo muzimbabwe. Hino manje if iwe inenge yadhedwa ungoti ndingokufadza hangu iwe tinashe shamwari tingouya ikoko. Haushandisi yako ndenda newe nini. Kungo ini ndongouya in other words ini tinashe mota mako wotondiuti uri papo uya kumashops kwedu ndototi uya ndotopinda mumota mako totoinda kumusha kwenyu. Hatisi zvori munhu agara unongofara zvongotiravhera unongosvika uko ungoona unenge achingoitika unenge wazotombofarira. Saka iwe paunosvika nendi kumusha kwenyu unoti kudi unoti ndiani wandava naye. Iwe unongozvindojesa ega kana zvaunoitawo uzoshaiwa. Jesus, unofuniwe. Guruvani. Unogara nani kuti kubvuswa newe? Nefamily yangu nomukadzi wangu. Saka apa madhamu ako ari kumberi vanoti handina shero ndichita ngondoona kumanaini kwedu. Ishe zvori munhu isusu munai kana achindomusha especially kuna unofarawo saka kuti ngoona unhu unofara zvekupravhera sewe sohambo. Ndati zvoni isusu patichindowa kumusha tichingoenda zvokunofara watunoona saka tikandoona munhu akaita so tongoshutawo mavidhio zvichitongoripo. Vazi aizarenda kumusha kwenyu watindepi? Kumusha kwenyu ndekupi? Kwamutoko. Mutoko. I think after Manika Land I have to go kwamutoko. Iyo ipapo unoenda iyo unongofamba zvako zvaurifambira pandozoenda newe tichikumbira ndenda newe manje nikamakutonidero you have to pay me because wanditora on a special unotondibhadhara. Unongoti hatokuda mari ukuda mari. Dashe unoda kuti ndinoitei kumusha kwenyu chimboyazondiudza unoda ndinoitei. Ndakudza nokungonofara kushuta mavidhio dzinotoita zati tinoona nezvinhu zvakaona zoti tingakwanisa kushuta mavidhio dzatiita siyatono ndichingofarawo imweyo. Saka pamune muita madhindi inongofanira kunge ndiripo chete. Madhindi ndenyu. Uripo chete. Angotyora zvangu. Wasvikora hako uchitouya unoite zvinoshata. Kana makuzoenda mozotiudza. Totokuudza. Ngoya naye kuzodii munhu uyu waona manje. Uya naye uzodii saka izvozvo tichitongoita izvozvo zvanofanira kungoona kuti ndozvekuitika. Apa unouya kuZimbabwe rini manje apa? Hai ndongoya anytime ndanditoriwo last week ndakauya kundani 4 days ndiri kuno ndonongodzoka futi manje after a month. Waiitei kuZimbabwe? Waiitei? kuZimbabwe pane zvandaimboita zvangu ndaimboita zvokuvaka. Urikuvaka flat yako kumusha? Kumusha nekunikeni nekudombosha. Wakaona stendi kudombosha warini iwe? Kudhara. Ndakapota kutanga kudombosha apa ndandakuita vhidhio. Chadarika but wasati zvameda kuudza example. Nona vhidhio ndikaita kwaGaza yekeke. Kana type ndikaita nevhidhio kwaGaza ka.
haungovasvikiri vanhu veve wotanga kutoti ndakutoyasita vhidhiyo you have to be friends first mozivana kana iwe uchasiya dhora redzingi hamina uchaita sei but kune mutactic yakawanda inoshandiswepo paya ona manje that's the same, excuse me, that's the same thing nekuti unoenda kudomboshava paya paya haungosviki kuutanga kutora vhidhiyo unongoda unasmaziva kuti uri kuita nezvei haungobvumire munhu asingazivi munzvimbo kuti munhu arimboita nezvei saka like pagaza advantage yandakaita ndeyekuti gang azhinji iripo pepa ndiri kumusha kwangu saka ndakatanga ndavaudza then iwo zvisineiwo ndakabva ndaita issue nemota vandipa vamwe vanhu vari padhuze navo then we became friends patanga pane mumwe ndakambovhuruma madhirama akandivazvangofanana ona chi zvangofanana nenini handingangosvika beseka ndokukomarani kwenyaya dzetreka ndotanga kutongoita ndisingazani nevanhu hazviiti motondibvunza kuti koyapo ndivanhu atonoona ndinofanira kutanga ndatomboka pandosvika marani kwenyu tandambozivana nevanhu ndototsvaga vanhu vanofamba neni vanongakuziva kuti ndandikuita nezvei Sister Rudo Marwadza, how are you? Yes, Shero. Imi, amino zvikuita foni yangu yandidzosera amino ndadzoserwa kupi ende futi. Aha, ndadzoka. Iri network tototi worldwide. Aiwa, haisi network ba amino ndambodzorerwa kwakanzi Barclays Plus amino kana pane vemudhosho vari kungotirayo foni yangu. Otherwise, zviri sei? Mune network yakadhakwa network yangu iri bo apa surprisingly ndinyazowana zvakanaka but yenge ichindinetsa zuva rese muza sorry kuno kuna sikuru kunaya kusaidi kwandiri kuno kusaka probably tinochewa kubhurika manje naiwe saka tinachewo network yako yakudwa neyasisa Rudo Marwadzo here katoti kudii kwangu kuri kunaya kako saka kana network yake yakondwa neyangu kwangu kuri kunaya ngatsvage imwe network kuno kuri kutonhora zvekutoenda chaiko chaiko kunyaza kutonhora handima kusvika muna June rasi makuenda muwinter kaini ende zvandiri kuona kandongo kadonzinga jira iko zvinezvi auri nongi bhozi anenge wakumakwidza majira akachipa online. You mean machira bhozi ndine chibhedhi cover zuro zvandakatozoitaka pane imwe jira rababa vangu rekare vakandipa ndikaenda naro kutare ndikaridzoka naro jira romai yangu vakaronaka ndizvo nhasi jira rinebe ndakaribvisa muzasi ndikarisa pamusoro ndiro ndakavata ndakaturikidza but still I could feel kuti nezuro manheru ndanyatsohwa kuti chando and I think Shema manje utaura nemuzezuru kapauri kuti jira ende utofunga kuti jira ezinjira like mitenje mazambia ndozvandafunga ndozofungataura nemuvhitori wazambia munotijira aiwa mazambia machira magumbeze saka isusu machira rutoti magumbeze ka saka pasi pari kuti machira ndatofunga kuti ambiri kuoda unosondesa something no jira chariri kufuka chairo izoti jira ndobvunza kuti naye wakatengera mai jira here rekuti watanga watambira for a minute ndatomboita confusion ichokusekesheni jira ndanzwisisa manje wani ndosaka watizoseka rudobo here
Huh? There's nothing wrong with my network. Ndokutonyatso kunzwa ibho. Ya network yenyu Kuri mawana. kunaya, it's raining. And it's aiwa very kana wind. kunyatsotonhora guys. Sorry Shema. Hapana mbaura here kuZimbabwe taimbe tine chimbaura, so pane chimwe chimbaura chaitaimboita kana tikaenda kumba kwambuya vangu vaicheka chimugomo kachoita zvimaburi so kutsisa moto imomo vanhu vachidziya. Hino indoita mbaura sei murumu mangu munoma indogara ndiri munomu pachikona pangu panapa ka Kweyo ndodii murumu machimba kubva matonhora sei kuri hausi kuvhara mawindo in time ka? I think uku kudivi uka kunorova kune chando ukaenda kusaidi uku kune uyu network yari kudaitaridza magitari chaizvo. Ndeyako iri kuridza magitara ndokuinzwawo futi. Yani yangu. Inzwa. It said that there's echoing, but I'm not sure where it's coming from. Probably it's network. ndandisi kumbozvinzwa wani ndikutonzwa yari kudaita kuridza magitari chaivo. Ina handane Shema akataura handisi kunzwa echoing. Shema akataura handisi kunzwa echoing. Ndikataura newe ndiri kunzwa echoing. tinashe donha udzoka. Alright, again. Okay, good night guys, okay? Aiwa dzoka uda kuti hanzi ndakuenda sei ndira kubvunza nezvevanhu kwakandemiri. I know somebody from the Kandemiris. No manje ndingati senini because network yenyu yese yakadhaka. handisi kuhwa maeko. It's between me and Tinashe tiri kunzwana nama-echoes apa. Ndiri kunzwa ma-echoes from him and he can hear from me. Uri kupi Tinashe? Uri kuZimbabwe here kana kuti uri kupi? Hanzi ndatinashe ndiri kuCanada. Echoing yachakanyanyisa. Hanzi ndatinashe ndine mafamu 4. Well done for him. Good for him. Hanzi ndakauya kuZimbabwe from yekera. Hanzi maeko ariti inazvi kuhwa chinhu Maeko hobo. Kwangu kunoku kana ndiri ndine ma-echoes it's raining kuSouthwest. And windy, very very windy. Tinashe uchipo here. Tinashe hachatohwi ukandimubvisi saka. Tataura nenyaya yemachira zvako iwe. Ichiti handidi kunyembera because kuno kwakatonaya mvura kuti ndononzi mazunza chando yacho here hamheno but hai akatonaya yokuratidza kuti ende chando tichati chando nozovasisa rudo marwadzoka takachasa uchipesera kuchiexperienza ma2015 ende handi kunyeba chakafita kundigwegwedura ende ndikugara ndakapfeka socks because gumbo rangu rinoratidza kuti haritandi kubata manga saka ndabva ndaritangirirawo futi. Manga akandichemedza last month ndakangofuma ndakaenda futi so ndakapfeka manhingiriki masikoni ndakarohwa nechando ndakaita manga ndakatsemuka aishi inina but zvinoitika handipa ndosora ndichifamba mazuva anopepe ndakatozana ndo therapy ndinongopfeka zvisokisi ndadero ndandapinza tenisi anoibva anobika namai mwana paunobvisa kudai rinenge rabho makangoma ndiri kunzwa zvangu foni yangu ine maeko ndiri kutozvinzwawo maeko achona pandiri panapa saka ndoda kubuda ndipinde futi. Alright, iri bho saka maeko ari kubva asi ari kubva kwandiri. Ini ndiri kuzvinzwa ndega inini kuti ndikataura I can hear maeko zangu. Iri bho buda mudzoki saka aminoti saka chichi kuitika nhasi guys. What's the problem guys? Why lingera so handizivise iwo Tinashe chimbodzoka sister dova donha chimbodzoka iwo Tinashe timboona kuti problem iri panani panapa.
Hey Abdul, how are you? Hassan? Hey son, how are you? Machoti. Katinzwe Tinashe adzoka. Tinashe, Ndeipi maeko kumawa here. handisumbomanza ndongomanza kana rudo auya ndikunzwa arudo chete. Iwe tandichikalkuleta ekera yedu distance ukandichi ekera yangu kurwa nhema. Iwe yako iri kudza kuti mahours mangani kusvika kuekera kuchimanimani. Kusvika no andimbotaurisa ndambotaurisa. Ichokongo chiri kurwa nhema sei? Wongoona papi? Ndingoza nedistance sezvo ndomunhu ndagandongosvika zvekasa ndaisingocalculate nedistance nemahours angosvitaura nemadistance andofamba kuti hazvipindirani. Saka iwo uri uchibva kupi? Uri uchibva kudombosha uchienda kuekera kana kuti uchibva kumamutokoro unechibhebha? No, right now ndiri kugara kana ndiri kuharare ndiri pavhainoni. Unochibva wakamboenda kuchimanimani uchibva kuvhainona? No, handisati. Saka sei wati nhema? No, ndakangokuenda ndichibva like masasa. Waibva kumasasa ndobva waenda kuchimanimani kuitira mahours mangani? Itanda sandiri taisvika usiku. Much I know. Taisvika usiku. I think takafamba zvinenge zvoma 3 hours not 5 zvingazvitaura. But tatongofamba tichimira kuti boys ndichifamba kana ndakufamba panofamba kusvika kuchimanimani kupinda kuchimanimani. Imi manga muchienda kuchimanimani moenda neruti ipi? Modarikira muchienda kuengezi straight mokana pakati mota nenhedziva musina kwabiriri. Mofamba sei? Ndakuudza rudo wakadzoka network yacho handichazoti network yako ndekuremero here kana kuti ndeyani. Satoti network yangu ndoisa maekosi achina akanyanya inasi kumbozvihwawo sei nhaye Mwari please. Saka ndeyako foni kuti pamaekosi tibude. Which means network yenye iri ninge. Aiwa ndakukunzwa mushe Tinashe manje I think ndichema. Atika. Ndazviona because like pamajoina imi matiteka network yake vya iri kutombo like video yake iri kutombopoza then you load futi. Which means network yake iri poor like. Esikuda zvekuwandirwa. Isikuda kuwandirwa iri kumboenda poor then kana ari munhu wani iri kuita. Saimuri kupi then? Ndiri mamunhu Marare. Okay, muri Marare. Kuri sei? Handisvozvo. Mukumagona sei mabondi? Ndandiri kwa zvangu Zimbabwe last week. Mabondi ndikoko. Nesituation yandakaona ndatombotata. Unenge uchadi mabondi? Unenge uchienda nawo kupi kana une mabondi kuZimbabwe? Ani inini? No, ina ndabvura ndomboshandisa mamabondi ndaingoshandisa mamausa then mabondi ndaingobatwa like ndikapinda mushopu ndikatenga chinhu ese kana asina change ndopaizongoti anogona kundipa ndese ndakatenga $20 pane change ye18 anogona kunditi ndokupa ningeni ondipa kana imwe $3 ye ningeni. Okay, aiwa ndisi muZimbabwe zvako. I'm only joking. Okay. Yes, I'm only about 10 hours from where you are. Muri ngeni paJosa? No, ndiri ku-UK. I heard you're from Canada. UK. Yeah, even Josa is 10 hours anyway from here. Yeah, okay. 10 hours. Bondi rakaoma kumba uku. Even yusa yacho yusa ritori nani ushandisa zvishadhani panoshandisa yacho ukapiwa change yeyusa rinenge rabva kunoputiswa mwana magare mwana
No, but you know, Yes. yeah, but you know what now? Even mushop chemo chem ukada kutompa let's say $1 rakasefeka vari kuramba kana even rakanamwa wakatongo vanotatarisa first then vanoramba kana Kwengaiwe rangosaka vari kutipa dzakasonwa zvine tsvina wani vakakupa chenji kumba ukapiwa uchinzanzi usa iri mai ndofunga riri kumbotanga rambotenderera zveshuwa. manje mukatotambira mimeta mistake bhozi mukatambira mukadzoka unotenga futi mushopu momo vanoriramba Zvakangoma. saka parise pauk kune chando here kukutonhora here mazuva For chati the past chatanga ku-UK it depends kuti uri kupi. Kunogona kunge right now kuri kunaya ende kuri very wind. Ndikaenda kunorth kunana Birmingham kunogona kunge kutonakidza kana kunana Northampton kuMidlands kunogona kunge kwakatoti zi kuri calm and nice and warm. Saka it depends kuti papi mu-UK because weather yachona ine bipolar. okay. I wish kuti ndimbokuuya ndichakuuya zvangu soon kana ngeneze utanga kufamba ndoda kumbokuuya. Hakuna zvako zvinombonyanyonakidza hako. Hakuna here? Hakuna zvako zvinombonyanyonakidza. Isu vamwe tofunga kumba wofunga zvoda kuuya kuroka asi chii. Kumbofambawo tiri kuona izvozvo ndiri padhuze ndikati paSouth Africa apo then ndobva ndakwira ndosvika chete. Guys, hanzi now zvaita shoro kana asipo. Oh my god, guys. Problem. Network yako. Atanga ma-echoes. Pangopinda atanga. Atiri kunza wadzoka network yazotangisa ma1. Guys, this is no fair. Wechitongochinja nhingeni zita renhingeni yako wotongoisa inini zvangu ndongokondecha. Guys, ndaseka sister Mona Lisa chiraenda skandini guys. Yeah, it might be me because yanga ichitonetsa even kuti nditocreate live. Wechitongochinja zita unyati tinache TV. Ndinazopinda woda kuita mubhulo. Ndombolawo mari zvomana ndombolawo mari yechi. I say my language, okay, thank you, Hassan. Hassan said, you said, okay, what happened? We have issues with friends. Here on the Dugan in my echo, guys. Command me. Bona chi ini ndine mlaki nemalike zvisingaite saka unoona ukangonya kuti tinache TV yako chete zvinhu zvateta bo malike wobho nemasubscriber anowanda zvaanenge achitiza shero network yake nemadzoki the whole day. Seriously, network yenge ichonedza zvekutodero zvokutoenda ukushandisa zoo asi. And this, I think in God like network yacho yenge ichitongonetsawo nhasi wacho. asikongonaya. Because ndafana kunge ndapinda live ma8 o'clock but yenge ichindirambira kuti ndipinde. Ndazoita like kuma11. Okay. Shema, you like silver, don't you? Indam. Kete niri kubheke kwako kundakambona rakada kudaro kuThailand. Iro. It's beautiful. Ndiende I hope ukokorore rakanyatsobviswa zvakanaka naka reso kuti mapanga panga. Munomu ndere ngobva panga. Mapanga unotuda. Banga rangu guys. Ndiende kubanga. Mapanga unotuda. Wadzima kakamera nditi. Ndichifamba zvekana ndichifamba. Okay. Saudo kunenge uchifamba. Ndafunga turi kutirakidza mapanga iwe wakadzima kamera.
Mina ndiyazotanga ndienda kumapanga ndigadzire kamapanga acho. Banga, please, where are you? Takambagadzira sitadzoka palaini. Hadi kuonekwa achifamba. Ndikagadzira banga racho rinonetsa kunyatsisa kuposition. Banga to the position. Right, ndinenge rakuita manje banga. Iwe. Rabude reba. But I think silver nditi. Kakanaka Right. zvekuti silver, it's neutral, you can put any color. Oh, that's beautiful. Wow. Wow. That's nice. Wow. Kumwe hakuna basa uko mani ndiri kudanzwa kufarira maketeni. Ooh. That's beautiful, Sharon. That is so beautiful. Ndakariita neshungu keteni iri ndakastekwa nemunhu. Ndakastekwa taita live yedu nanawashi. Because maybe I'm here for the kitten. Ndakaita shungu kitten yangu ndikanotsvaga marodzi iri racho iro. Oh, that's beautiful. Akanaka zvekunaka zvi. Ndamafarira. But ndakuona anyanya kufanana nemadziro. Anambofanana nemadziro esi tiri kuona. Color. Ndatukaenda live mangwana masikati ndokuratidza hangu akadaro but brown. Rine two colors, like this color. Then aninoona apa. Amene ndikuratidza this color iri. Ritoripo rakadaiwo. Aninoona kamuti akaka. Ritoripo rakadaiwo. All right. But I didn't like it. Okay. Now guys in the wakurara zvaita sei? 8 user per meter. Level iroro handizorikwanisi but anenge akanaka zvawo iwayo. Kala yandanyatsa kuda inini manzika. Yesimona. Like sister ndoka totaura kuseri ndikazina shop kwacho ndokutumira uyu yacho ndokuitira ka video call ndokuita. Ari ndo anonzi machipa achoni. Thingi akanaka udaro yayi. I think I don't know much $3.20 or $3.50. I'm not so sure because I'm different shops because it type yacho rainzi kopera kana notenga sika kopera. Okay, very nice, very nice. I like them. First choice ya wash sika pakazoenda unotsvaga akasvika rakapera indavasudza moyari. Saka ndakangoriona bye guys. Bye. Okay, Mr. Kandemi, okay. Thank you. Nice chatting to you. Okay. Bye-bye. So ndaiti nini since yenge iri first choice yawashika, let me not invade his choice because indikazoita yangu pamwe akazoriona acharichiva. So let me just buy racho raaida iwashi from the go kuti ndoraida remabooks same face angonoita dhungetunge sikaita kamabvisa ose iwayo ndokuzoitisa aya. Asatori nechoice yake yake isiri zvayo bed yanga isiri because ndakatoona kuti iri racho niro riri vanhu vairitenga though inini nenge isiriyo. Inini choice yangu yenge iri imwe but kune choice yangu ndokoma $8 manje. Uri simple. $8 per meter. Nemi apa because unotoriona because this one andinoona zvandiri kuita kudai so mina ndikuratidza panchaenda kushopi ikoko. Unoona kudai so iroro ritori iri light iroro riri heavy. Riri very heavy. Then the other thing mina ndikuratidza chimwe futi
handiti chilesi ichi pane malesi akasiyana ka Chipitcoat, you mean? ichi chipitikoti ichi unoona manje chipitikoti ichi kaichi hanoona changu linen mani chine wepitcoat. kasilva iwe ichocho so ichi manje ka chine pane anonzi mapuraizi ezvizvi anosiyana siyana manje chimwe chainzi chiko because ini ndakazotora akatosiyana makala andakatora imwe ndakatora imwe ndikatora imwe kala because anga akasiyana mapuraizi then kosta chimwe chingori common. Yes, aisi silver here yaunayo aka ndeke white aka ndo kala yako I mean the curtain, not the linen. Curtain here. ine yakawanda ka silver and black and it grayish, silver and grayish. Yeah, we don't have black, it's dark gray. Aminori kana iriko inonzi dark gray. That's nice. Zvingori nice. Zvakangonaka zvakadaro. But ndaisaziva futi ranzi kuseri kweketeni iroro vanogona kusa inonzi chiko. Ichotori futi chimwe chimucheka chaunotenga vochibatanidza saka handisi kusachonzi chiini zita chonyi zvinobatanidzwa kuseri ichocho ndakazviona pandakaenda kwandakapuwa makusheni ani mina ndimutase kuseri anenge adonha mina ndise link anenge ari kunetsikana kupinda but like chandachitaura ichocho kuti hanzi vanochisonera kuti hanzi asaita ma-see through chotosonerwa ichocho madha vakandipa ma-blackouts vanati ma-blackouts vakandipa these cushions aya ndakamapihwa for free. That's nice. Vakandiitira for free madha vacho vanobuda paZBC vachiita izvi. Handisi hangu munhu wemaketen but I would love to buy my mom maketens. Lining saka vanoita lining madha ivavo kana uchida ndogonovabvunza lining hanzi ndoyeko ndakazozvionerawo mushopu mavo mai ivavo ndazvizivini vanoisa malining pai mina ndifugure iri keteni racho iri kumashure kayo ilining iyo iri kumashure kayo yakaiswa iwhite iyo keteni handiti keteni rangu rakadai uku kuseri icho chinonzi lining. Pane chimwe chavanosonerera chinobatana neichichi chiye chakatobatana anonzi ma-blackouts ekuti vanhu vasaone zviri mukati. Ndezvini ndakanganga kuti chonzi ma-blackouts. But icho chachoni chinotosonerwa apapo. Then wozoisa ichi ichochi ichi chinozouya futi. So ndichavabvunza mai vacho kana muchidalasonesera mai angu maketens kanditombotanga ndatombofunga kala yacho nauti mbamao makamira sei. Ndinogona kukulinka apu either namai ava kana kuti vamwe vacho vanonyatsoita zvemaketeni chaizvo vakandipa izvi zvimakuteni zvandoreva izvi vakasona ava vanoita nezveiyo yavo kai vakasona vanoita nezveyavo vakasona kwava ndova ndiri kuda ava aiwa vakasona maketens aya akanaka fana vakasona maketeni angu ava ndo vanondisonera dhiresi. Vakasiyana here masonero avo vakasiyana here masonero avo like zvemalining ndakazviona kuna madha ava vakandipa makushenzi kuna madha ava handina kuzviona saka akakuisira lining yemaketens aya ndiani because ane lining kai white lining ipi sister Ludo chipitcoat icho chinonzi lining chipitcoat icho chinonzi lining like pandakatenga machira aya ndakatenga this jira rega nditya ndobva ndatenga iri jira riri separate iri ritori separate ezve same person but kune chimwe chisipo chandaifanira kunge ndakaisa ndaisachiziva ndakazochiudzwa namai vakandipa makushenzi infact ndakachiona vachizvibatanidza ndo ndavabvunza kuti jira iri riri heavy
so rogobatanidzwa sei nechinhu ichi chikudayo so waona manje aiwaka but you don't have to put blackouts kana usiri kuda mablackouts. ndaikanganwa kuti chinonzi chiiyoyo ini but it looked nice zvazvo but kana muchida ava vakandiitira that's okay futi ndinotaura ndipa nhamba dzavo motaurirani anonzi mablackouts or block andamazini but che chakangoita hanzi put conduct inonaimaconduct acho ndinomaonepi zvindiri palive kudai Shema ndandoda kubvunza somebody was telling me kuti kuGlenview kune vanhu vanogadzira rinonzi sofa handinyatsozova kuti papi hanzi kudhuze nekwamakomba handitomboziva kuti kwamakomba ndekupi kunonzi kuarea 8 kwamukutaura hanzi kunogadzirwa rinonzi sofa vanogadzira masofa akanaka zvekuti saka pane mumwe muchembereso anandoda kutengera masofa. From what I've learned, pane sofa randakaona pandikapinda mumba memufriend yangu muno muraini akanditi sofa raro ngarigadzirwe uripo because kune mamwe masofa anonzi evarimi kwete mamwe masofa anonzi ekuti vanotokudza chaita sofa iro zvakanaka from what I've heard. Nderevarimi bhozi ari kungouya awana mari yake ari kungotenga achienda haana basa nezvakawanda rozo robhovhoka raa ikoko. So now then ndo mamwaya ekuti wakamagara anenge ari stifi anobuda kana chisaga kana anobhovhoka kana kuti maspring what anenge asinatsogadzwa zvakanaka. Zvafanira kuti makitchen units inogona kutotaura zvakuti ndoda kuti toite so uchitomudza kuti munhu kitchen cheye wagadza spring izvo. So vanotonoziva kuti uyu aiwa kana uri munhu wedu tinomugadzira zvakanaka. Mafriends angu tu pane rimwe racho nimwe friend yangu futi anogara kudhuze nekuairport chomuti sofa wako akaisa kupi couch. That couch is beautiful. Akaisa nemunhu anoenda kushop akaisa nemunhu but rakanaka. Ndichizoti kana ndavhungawo kuzogara ndega mumusi I think I would want something like that. Then murai medu ndakaona rimwe like ndo ariko mazana kusita masofa vane mamwe anotange macouch so ndikapinda mumba mavo this other day ndikati sofa renyu yakanaka but oti ini kana wakuda sofa iro unondiudza inini sofa iro rinogadzirwa ndiripo because we know these guys vanogona kungota mudhosvo. Inini pane ambuya ndoda kutengera masofa ambuya vavo you must go and see her chero kana ndazowatengera masofa you need to see ambuya vane vana 8 vanogara kunonzi chiko kurugare area anonzi rugare uda uvasurprise ambuya ivavo ndoda kuvasurprise ambuya ivavo vane vana 8 she's 75 vane vana 8 vese under 12 3 vachona mablinds 2 vacho madeaf vakazvarwa vari matwins maparents avo akafa necovid iwe ende vakasirwa vana vese ava at her age she's got those children they need to go to school and all that so somebody was telling us vataona pamba pavo vakatora mavhidhiyo tikaona pamba pavo sofa ravo vari kutogara pamaspring like spring as in spring chiwaya chichi saka taurai nini kuserika kana mangwana zvichiita ndovashanyira how is that aiwa chimbomira kuvashanyira tange tambotsvaga chikafu vakuti uende nechikafu havana futi food iwe ambuya vane 75 ka she's got 8 children 2 girls vana vavo vakafa saka vane vana 8 iwo kavaziva sei wanga uchigara uchivaziva ina ambuya ava ka every time when it's my birthday ka ndinongoti tsvagai vanhu vanenge vari panane vanhu pane group randere kuti ndongoti nei pane vanhu vanoziva vanhu vari kuda kusomething here vari kunetsekana
ambuya ndakarakidzwa ndakaita kunge ndichachema ndikudze ndakatorwara ndakatozoswera ndorwara but ivo vari safe here kungudzina kunonzi like vakatestwawo here zvokuti pamwe havana kuafectwa aiwa vana ava vakatofa vana vavo varidzi vevana ava vava vari kugara navo ka vakatofa sometime last year kunana August July but they are safe. Saka it's just said sana achida kutova surprisewo zvangu nemasofa somebody paanditi kuGlenview pane panotengeswa masofa akanaka zvekunaka zviyezve saka it's 25 minutes from here. I think I know the way though. yeah Yeah. rikatimbotanga tambotsvaga dzimari dzechikafu first ungaungenda wakabata maoko pane vana vakadare vavo pavari kutochemunza ndaitovati ndiri pavhidhiyo ndikati this girl anga ariko ndikati saka mbuya vari kurarama nei mbuya zvanzi vana vakaisa chibage kuseri unozva zvimamita zvekumarare zve saka vanomuka voisa mhandire voisa vana mhandire roasted maize voenda kuchikoro vodzoka vosworova roasted maize yeah. That's when people need to count their blessings kana vakanga vakutombodya sadza makuseni or even vari kutombomwa kapeti makuseni people needs to count their blessings kana uchitombodya chete ngoti thank God mutsvaga mega vanhu mune group aiwa what I do is kana iri birthday yangu ndongotsvaga munhu anoti ndongoti selecta vanhu vekuti nditongopa chikafu. So that's how I get to hear about this family. And so now better face to face now. Juice, this one. This is the juice I'm drinking, 100% juice. And the juice out there, what I eat. Who knows don't go do that when you are ready. All right. Okay. I was so happy. That's okay. Duty kana uruda zvita wega is okay. Unozongundudza when you are ready. No. Handisida kuzvita ndega ma. Ndikutotaura nyaya iri kuitika kutongoudzawo vamwe kuti ndivhente. I'm venting out. And you are vent out, but you know how it is. Some people they want to see first, but then if they're not comfortable, maybe. No, that's fine. If you want to see first, let me get the address. So you go there. Then, like maybe we can talk behind the scenes to tell which is the way forward. Should I go there and don't know now? Then do it a live or a video, then they will speak about their plea, about their problem. If we're gonna do what we did last year, you know what we did last year, you never know. Not gonna take so but I actually know about this and they can help you they need to know chingatita the week tichitamba radio. Yes. No, that's fine. That's fine. I'm quite happy to adopt 3 of the kids for school. Meaning some of the kids are not going to school right now. Ndizoti vari kuenda pakangowanda tukuvana. Hey. I wonder kuti even kurara kwacho vano I don't want to say things here. Let me just I'll give you the address. Let me contact munhu akaenda ikoko achingonovapawo zvawo chikafu on my birthday. Ndimbonyatsonzwa nezvavo ndomuti anovakumbira handizoti vane foni here ndomuti anovakumbirawo kuti is that okay pakauyo Shema TV kuti vangoyawo zvavo zokuona ivo
Tochobva tanyatsoda ipapo toita ingwana uchegutanga chirova 111 kachi. But then, like I said before, let's talk behind the scenes. Tozoti, say, then, as far as I'm concerned, tomorrow I don't have any program. I can talk to the people early in the morning because, like, the one I think I know my way to Gare, then then I can visit them. That's fine. Because at the end of the day, we also try to help people if we can. That's right. That's right. Kana sofa then ndoenda muchikazi kwacho tinotarisa kuti ndevapanoita zvakanaka because it's not kungoswa chiti sofa because mamwe achona anenge takumaziva manje because ndokumbanaini kwedu kwakusaidhuku iwewe kana waenda ikoko imbotanga wambotarisa kuti saka panombopa investigator saka vana vacho vari kumborara pai because there is no need kutenga sofa vana vasina gumbezi. Umbotarisa kuti vari kurara pai. Ndikavashanyira ndikaona kuti vakamira sei then totangira kuona manje. So iwewe tikapedza live then let's talk behind the scenes then organize akakupa video and mangwana since I don't have any program ndovavhizitira because mangwana ndina handina schedule I can go and visit them. Ndavaona tinenge ndavaonawo then tiona nyangwe tikawana $50 inokwanisa kutenga huku inokwanisa kutenga chibage chogaiswa. I'm sure for now vachine zvavo chikafu because ndakatumira chikafu on my birthday which is about a couple of days ago. But ish zvangooma no man. Amen. So ngatitaurei kumashure then kana ndichikwanisa kunovaona. Ona ndatobva ndatobvoronga nhingirikini life yako ndikuudze vanhu vangu vari happy. Ndo purpose yacho handisi dzimwe nguva tinongoswera tichingotaura hedu but sometimes ndo pekuti kana tichikwanisa kubatsirawo tobatsira. That's the purpose. So tongoita zvinoita waona. So now ndakuita funga kuti mangwana if I didn't have a schedule ndakutoisa schedule yekurugare kuti I have to go and look. Mira nditanga ndatsvaga munhu wacho nditanga ndabata munhu wacho namangwana makusenika akaenda ikoko wacho mubate makuseni then womutsanangurira kuti ndoita zvechichichi and also kana achikwanisa kunipa address that's okay kana asingakwanisi kuenda neni akandipa madirections ndinonotsvaga ndinoenda namukudzei. No, that's fine. Then mukudzei kana narastaman wangu panext door apa I always travel nemumwe munhu zvangu so that tinyakuona situation yacho. Sure. Because some people they might not believe ona paungotaurwa nzi so ndozviripo but asina kuona. No, enda zvako paground because inini ndakatombotumirwa mafoto ndikato pakaipa because mbuya vakura ka she looks young zvavo but mbuya vakura vakuma 70 something apa tuvana tu vanoita senatu ivo pachezvo havashandi. Aiwa, let's talk after live stream yangu because ndakutoipedza zvangu 1 hour 30 minutes yangu yatingi zvakwana izvi then totaura kusei tataura kusei. Iwe Shema kwasara 7 minutes haikuna kuda kuti kata zvinaki iwe paita 1 hour 23 minutes and 47 seconds. Kodha isina kutofunga zvevekera bhozi apa ndinenge angogara chingotaura hedu zingodero mweya dzokutandara but kana pane dzenidhi manje katakufanira kuita zvenidhika waona manje toda kuda kutombosovha dzenidhi todzoka hedu kuback to normal. Hasani aiwa think vanhu vavata vashamwari ndiende live. Take care. Kandiuye ku WhatsApp. Ndokufonera kuWhatsApp toita zvekutaura
Okay. Guys, I can't even hear you. Bye, Alright, Shema. bye, Sister Rudo. Guys, ndakumbo exita hangu toonana mangwana. So mangwana kana ndikange obviously ndaenda ndichaita clip first, ndapedza kuita clip, then uhear kuti vamwe vanenge vachida kubatsira how kana ndaenda ikoko, because right now ndaita zvokunzwa naSister Rubo, but I haven't been to the place yachoni. So I think ndikaenda kuplace iyi ndikanoonawo situation yachoni, then we can see kuti ndichaita live anytime. Then ndaita live toona toita seiwo ona manje. And also let me put a disclaimer, it's not like kuti vanhu vanongobatsirwa munhu anenge angoya panapa. Sometimes you see the situation, guys, you see the situation, and when you see the situation ndopega panapa I think there is something that needs to be done. Waona manje ndo zvinoita mashemarians kazhinji kachoni. No wonder why vaya paya last year kuti no, it's not everyone anongonzi wakutobatsirwa paya paya, but tikaendawo ground pacho tikanoonawo tikaona kuti iyi situation haiiti zveshuwa, ndinototaurawo tega tikuti panapa pakaipa, toita live yeduwo moona motaura navo. And I always try by all means kuti tinge tine evidence yezvinhu rather than kuti pamwe ndotanga ndati vanhu but musina kuona, because normally ndopaya panozonzi hatina kuzviona, pamwe wareva nhema kuti munhu wadai. Ndosana achiti kuna sister yawo ndiganitaura nawo kuseri, ndoenda panzvimbo ndondoona, kana ndaona ndodzoka nefeedback, toisa clip after clip, toita kuita malive stream. Pamwe meme makuda sei makuchitaura navo kana taona nzvimbo yachoni zvakare. Funny enough, I've never been to Rugare though. Waona manje, so maybe that will be my first time to see Rugare, and I'm willing to go there zvangu for Sister Rudo. Sister Rudo is someone who has been helping me a lot. Maona manje, saka sinambonditorera nguo zvakare kuti ndinge ndichiti I'm willing to even go to that place ndinge ndichinoona zvavari kutaura as well. Maona, and munhu wo kuti unondipawo counseling here and there kuti just be careful apa neapapa. So ndikataura nawo kuseri kana tikawirirana mangwana, you might see a video pamwe ndaenda kurugare, so that everyone can see kuti ndo situation iripo. Vanhu vanowanzoda kubhirivha vaona rather than kunzwa nemuromo. Indikakudza nemuromo usina kuona unogona kudhauta. Waona manje. So yeah, that's pretty much it for today. I'll see you tomorrow, guys. Good night and have a sweet dream, and whatever dream, butterflies, Nuchi, cockroaches, and hoochie chicken